The Southern African Development Community SADC block yopuwa mhosva yowanikwa mhosva zvichinzi ndivo vakakama up with the treaty yekuti aiwa any member state isiri kufulfilla ma-obligations from this treaty inofanira kufesa ma-sanctions. Azvipere mushe sanamena mashoko anoda itogomzana nazo rubo subscribe like turn on the bell icon. Pane this headline rabuda ratameka another video tiona kuti SADC inotanga ma-processes ekupa ED Mnangagwa chairmanship. This headline has the Republic of Zimbabwe takes over the chairship of SADC standing committee of senior officials. Tinoona kuti vanhu vobva vamhanya comment section ndobva vasvika ndobva vanovapa their treaty yeSADC inotaura mashoko ekuti sanctions, withdrawal and dissolution. Article 33. Sanctions may be imposed against any member state that persistently fails without any good reason to fulfill obligations assigned under this treaty. Tikuona kuti this treaty ndio yakambopublishwa kabuditswa nafadzai maitaura kuti aiwa if any country ikatadza kufulfilla ma-human rights and the rule of law pama citizens avo, country iyoyo kana kuti republic iyoyo inofanira kutoregwa uchairmanship. Ndopatiri kuona kuti pana paZimbabwe iri in the same situation, muri kuti ma-human rights violations, vakomana vanhu vari kuabductiwa vari kukepchiwa, but tiri kuona kuti SADC pasara madhezi mangani tisvike pasummit iri kuuya ichipa the Republic of Zimbabwe uchairmanship. Panapa tiri kuona vanhu munyika yeZimbabwe vanoziva vari kuti aiwa SADC zvayo ngaivharwe zvayo, that union, that organization ngaimiswe nekuda kwokuti haisi kuenda according to their obligation kana mutemo yakanyora. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinai comment section medu, subscribe like, turn on the